Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, legend. Linja dumelang. Muligaboto. Muliwanji. Muligaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Dipe Babeli nyenyezi yapiwa wafambiwe se kutungamira zampukurizo zisingazo zimi kujeka kwangu kunotipenyera Dipe Babeli masoko machene dinotewera kujeka kwa roho zikomezo zitizo mutemo nerudoje seza kumbanamo Dipe Babeli apona tambuzwa ngezitima ne urombo wazo Dipe masio Jesu atahura kunditondeta alipo Petro Dipe Babeli masoko machene dinotewera kujeka kwa roho zikomezo zitizo mutemo nerudoje seza kumbanamo Dipe Babeli dinofambanaro rinditseure zakaipa mwenjewe rupo nesomunedima kundipangidza nzira kurenga Dipe Babeli masoko machene dinotewera kujeka kwa roho zikomezo zitizo mutemo nerudoje seza kumbanamo Dipe Babeli mwenjewe upenyu usingagumine wakanaka rindiatize rujeko wa Jesu rindione sembi kulenga Dipe Babeli masoko machene dinotewera kujeka kwa roho zikomezo zitizo mutemo nerudoje seza kumbanamo Dipe Babeli
masoko machene tinotewera kujeka kwa roho zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Kwazwai vana vaMwari, toda kutenda Mwari zvikuru vatisanganisa zvakare muzuva ranhasi patiri kuenderera mberi nekudzidza Mabasa chapter 2. Mabasa chapter 2 chapter inotaura zuva rePentecost. Inoisa pachena zvakaitika pazuva rePentecost. Toda kuti patinopedza tinge tane full understanding yezviri kuitika pana Mabasa chapter 2. Chapter ine zvirawe zvizhinji zviri ipapo, but tisati tapenengura nyaya yezuva ranhasi ngatitariseiwo zvatoda kuverenga pa chapter 2 yaMabasa from verse 1 to verse number 4. Tiri kutora pfungwa dziri pamavhesi aya tichidzipatsanura zvishoma nezvishoma. Tiri kuona zviri kuitika before vanhu vabhabhatidzwa, before ruzhinji rwauya kuzonzwa Peter achiparidza. Pane maevents ari ipapo atoda kutarisa nemaelements ari kubuda pana Acts chapter 2. Last time patakanga tichitarisa takaona isu kuti pane upenyu hwemaapostles vachiri kufamba naJesu, vabhabhatidzwa nemvura, vasati vasangana nemvura nerubhabhatidzo rwebaptism of spirit and fire. Now takutarisa mamwe maelements aripo ari very important. Verenga munhu waMwari tinzwe pfungwa dziri ipapo. Mabasa apostora chapter 2 verse ya 1 kusvika pavhesi ya 4. right, verenga. Shoko kuti mweya mutsvene anodururwa, right, verse ya 1. Zvino zuva rePentecost rakati rasvika, right, saka kureva kuti zuva rePentecost, chinonzi Pentecost izuva rinosvika. Iro vara rekuti Pentecost rinoreva kuti 50 days after Passover. Saka zuva rePentecost rakati rasvika. Verenga muranda waMwari. vakanga vakaungana vose pamwe chete panzvimbo imwe. Vakanga vakaungana vose pamwe chete vari panzvimbo imwe. Verse ya 2. Kutinhira sekwemhepo inovhuvhuta nesimba kwakabva kudenga. Right. Kukazadza imba yose mavakanga vagere. Saka Bhaibheri riri kuti vakanzwa kutinhira kwemhepo ine power kwakabva kudenga. Ikanzi yakabva kudenga, mhepo yacho zvoroti it is coming direct from God. Saka yakabva kudenga ikazadza imba yose mavakanga vagere. Verenga verse ya 3. Vakaonawo ndimi dzichiparadzana dzinenge dzomoto, ndokumhara pamusoro woumwe noumwe wavo. Right. Verse ya 4. Vose vakazadzwa nomweya mutsvene, vakatanga kutaura nedzimwe ndimi vakapiwa napo nomweya kureva. Saka Bhaibheri riri kuti vakaonawo ndimi dzakaparadzana dzinenge dzemoto, ndobva dzamhara pamusoro poumwe noumwe wavo. Bhaibheri rati vose vakatanga kutaura nedzimwe ndimi sepavakapiwa napo namweya kureva. Saka kana mukatarisa pane rushing mighty wind, pane a sound yakanzwika, pane moto wakaonekwa pa day of Pentecost, also pane gift of tongues dziri ipapo. So tichapenengura zvinhu izvi tichizitsanangura kusvika series yedu yapera, but toda kutora dzimwe pfungwa dzinokosha kuti zvatiri kuona zvichiitika pa day of Pentecost zvakanga zvakaprofitwa here kuOld Testament, nekuti chinonzi Pentecost ifeast. Feast iyi yaiwanikwa kuOld Testament, ende kana muchidzidza Pentecost ifeast number 4 yamunoona after feast of Passover, ndo feast yekutanga, nekuti anga ari 7 mafeast aya. Saka feast yekutanga inonzi feast of Passover. Feast number 2 yamunoona inonzi feast of unleavened bread, chingwa chisina mbiriso. Feast number 3 yamunoona inonzi feast yema-first fruits. Then feast number 4 ndo feast of Pentecost yatiri kudzidza muzuva ranhasi. Saka mafeast aya airarama pakati pemaJudha
kuold testament. Saka nhasi toda kuona kuti day of Pentecost patiri kuona pana Mabasa chapter 2 rakanga raprofitwa here kuold testament. Is it a fulfillment of prophecy yanga yagara yaitwa kuold testament? I think pfungwa inokosha kuitira kuti tizive kuti chapter iyi sei iri kuapia pana Acts chapter 2. Saka ngatiendei pamavhesi anokosha. Ndoda kuti titore pfungwa iyi kubva mubhuku ravakorinde vekutanga Pauro achinyora. Enda pana vakorinde vekutanga chapter 10. Now Paul ari kutipa history yevana vaIsraeri mafambiro vakaita murenje. Saka vakorinde vekutanga chapter 10 from verse 1 to verse 4. Verenga papo muranda wamwari. Verse ya 1. Nokuti handidi hama dzangu kuti murege kuziva kuti madzibaba edu ose akanga ari pasi pegungwa. Saka Pauro ari kuti hama dzangu handidi kuti munamate Mwari musina kuziva. Kureva kuti Mwari haafani kunamatwa vanhu vasina understanding. Chaita kuti tive disorder mu Christianity it's because vanhu vari kunamata Mwari but vasingazivi. Ukaverenga Romans chapter 10 verse 1 inoti ndinovapupurira kuti vanoda Mwari but they have zeal without knowledge. Saka hanzi napo kana maakunamata handisida kuti murishaiwe kuziva, haufani kunamata Mwari usina understanding. Saka ari kuti hama dzangu hatisi kuda kuti mushaiwe kuziva kuti chiverenga kuti murege kuziva kuti madzibaba edu ose akanga ari pasi pegungwa. Madzibaba edu ose akanga ambori pasi pegore. Mukaverenga bhuku raExodus rinoti pavakabva munyika yeKenani, munyika yeJupita vachienda kunyika yeKenani, they were led by a cloud. Zvinonzi gore raivatungamirira masikati, usiku vaitungamirirwa neshongwe yemoto. Saka hanzi vaimbovavo pasi pegore. Verenga vose vakayambuka gungwa. Verenga vose vakabhabhatidzwa muna Mozisi mugore nemugungwa. Mwari ngavavongwe because hakuna munhu achaponeswa achasvika kuKenani kana asina kupinda nemvura. Saka Jesu achitaura pana John chapter 3 anoti kana munhu asingabhabhatidzwe nemvura nemweya haagoni kuwana ushe hwaMwari. Saka bhaibheri riri kuti paine akaundi yezvakaitwa naMwari achifamba nevana vaIsraeri. Ukadzokera bhuku raExodus rinokudza kuti vana vaIsraeri pavaifamba vachibva kuEgypt vachienda kunyika yeKenani, bhaibheri rinoti it took a day kuti vabude muEgypt but zvaida 40 years kuti chiJupita chacho chibude mavari. Zvinotonzi kwaiva neshortest way yaita kuti vakasire vasvika kuKenani but Mwari akavatenderedza nenzira iri kure. Unozviona pana Exodus chapter 13 izvozvo. Saka bhaibheri rinotiudza kuti Mwari paakafamba navo achifamba navo akaenda navo akaenda bhaibheri noti akaenda nekuPihiroti nekuBharisford. Ukaverenga zvinonzi Faro akabvunza akati taiteiko kutendera vana vakuenda. Hanzi Faro akatora maspecial chariot kuteera vana vaMwari. Even pataakuenda pakupera kwegreat controversy the devil is now taking maspecial chariots kuteera vana vaMwari. Saka uchiona even style of dressing now unoona kuti aya maspecial chariots ekudonhedza vana vaMwari. Saka bhaibheri noti akavatevera. Hanzi mutumwa waJehovha akanga ari gore akanga achivatungamirira. Ukaverenga inoti akaita zvinhu zvinoshamisa. Exodus chapter 14 hanzi akanga achivatungamirira akavasiya ndobva anomira pakati pevaIjipita nepakati pevana vaIsraeri akaisa rima kuvaIjipita akaisa chiedza kuvana vaMwari. Kunyange devil akushandisa maspecial chariot Mwari vachaisa chiedza kuvana vavo so that they will conquer and to conquer. Saka bhaibheri rinoti vakayambuka. Hanzi vakuda kunoyambuka pane detail randoda ipapo. Hanzi vana vaIsraeri vakasangana negungwa dzvuku because kwaiti kugungwa kwaiti kugomo kwoti gungwa pamberi. Saka havana kuona nzira vakachema kuna Mozisi vakatofira pane here. Mozisi akaenda kuna Mwari akati ndoita sei zvana Mwari udza vana vaIsraeri kuti go forward. Ndopada ipapo go forward enda mberi. Painzi go forward papasina nzira. Where was no way God was seeing a way. Pasina nzira Mwari ipapo ndopanovhura nzira. Ukaverenga bhaibheri rinoti ipapo Jehovha ari mukati megore akadongorera. Ndopada ipapo kureva kuti one day Mwari vachadongorera even muupenyu hwako. Hanzi akadongorera akavhundutsa vaIjipita. Hanzi vana vaIsraeri Mozisi akatora tsvimbo akanongedzera gungwa rikavhurika vakafamba pakaoma. Ndopada ipapo vakafamba pakaoma but you know nyaya yakaita kuti gungwa ritovhurwa inyaya yekuti vanga vasina kutenda. Mwari aisada kuvhura gungwa, Mwari aisada kuita zvakajairika, Mwari aida kuti vafambe pamusoro pemvura ipapo but ivo vanga vasina faith. Bhaibheri rinoti without faith it is impossible to please God. Saka bhaibheri rinoti vakayambuka vakaenda mberi vakumhiri kwegungwa. Faro ndopa akaisirwa chiedza. Faro achiona gungwa rakavhurika. Ini ndinofunga Faro aifanira kubvunza mubvunzo unokosha. Aifanira kuti avhura gungwa achavhara nguvai but Faro akangopinda ukada pakavhura ikona ngopinda munhu waMwari bvunza kuti wavhura unovhara nguvai.
saka bhaibheri rinoti iro akangopinda ndobva amedzwa negungwa ende ukaenda kumaachive evaijipita iko zvino there's a missing Pharaoh. Moses ari kuExodus 15 noti kunyange akamboudza Mwari pana Exodus chapter 3 kuti handigone kutaura ndinokakama, paakaona zvakaitwa naMwari pagungwa, bhaibheri rinoti pakaimbwa the song of Moses. Ndopada saka bhaibheri rinoti even taponeswa chaimbarirwa Moses nekwara akaimba rwiyo akati nekufema kwemhino dzenyu gungwa rakavhurika. Saka Mose anoti chakavhura gungwa haisi tsvimbo, chakavhura gungwa kufema kwaMwari. Mwari vakangoisa one breath gungwa rikavhurika. Kureva kuti dai Mose ramwe akaine bhurera gungwa raingovhurika. Power racho ranga risiri mutsvimbo, but the power was behind the rod of Moses. Ndokwaiva nesimba. Saka Moses tsvimbo iyi akanga aisevenzesa ndoda kuti ibate because ichashanda mumhari dzeinoita tifambei. Saka Moses akanga achishandisa tsvimbo iyi even in Egypt as a judgment rod. Aiti kana akaisimudza pakati pevaIjipita akarova gungwa pasi paibuda humutu woruma vana vaIsraeri maEgyptians. Saka kureva kuti papa there was power kuseri kwetsvimbo yaishandiswa naMoses. Saka bhaibheri rinotiudza izvi kuti vana vaIsraeri vayambuka because Mwari aiziva kuti vamugwenga, aiziva kuti vanoda zvekudya. Saka Exodus 16 inotiudza Mwari achitanga kufidha vanhu vake. Mwari vanozviziva kuti even tiri muCovid-19 pandemic tinoda kudya. God is going to feed us. That's why uchiona kuti iko zvino hatina crisis yenzara but tine crisis yevirus because God is making sure kuti kunyange zviri zvishoma wazviwana you're going to get something because Mwari vanofidha vamwe. Bhaibheri rinototaura kuti Mwari anopa vake vavete because ndo zvaanoita. Saka bhaibheri rinotaura kuti Mwari akavapa mana yakabva kudenga. Saka ukanzwa Pauro achinyora pana vakorinde vekutanga anobva ati akavapa zvimwe zvokudya zvomweya. Saka vakapiwa mana kwete kuti mana icommunicate nawo panyama bedzi but mana itaure nawo pamweya. Ndoda kuti uverenge verse 4 yavakorinde vekutanga chapter 10 inotiudza chimwe chavakapiwa chisiri mana. Verenga chimwe chavakaita. Bhaibheri riri kuti vakanwa zvimwe zvokunwa zvomweya. Saka Mwari akavapa mvura but mvura yacho hanzi naPaul yanga iri mvura yemweya. Mwari aisada kungoti vabatsirika nebedzi panyama but mvura iyo icommunicate navo pamweya. Zvekunwa izvi zvaifanira kutaura navo pamweya. Saka this is profound. Tatoda kuona kuti mabasa chapter 2 patiri kuiona ichiapia muNew Testament yanga isina iri kuprofitwa kuOld Testament. Saka wakapinda muOld Testament unoona kuti there are two rock episodes. Pane kaviri kavakapiwa mvura, kekutanga nekechipiri. Kekutanga kari mubhuku raExodus, kechitu kari mubhuku raNumbers. Saka ndoda kutora maevents aya ari maviri because first event inopredicta mabasa chapter 2, second event inopredicta later rain ichapiwa vanhu Jesu aada kuya because vakapiwa mvura iyi vakupinda munyika yeCanaan. Saka this is profound and church inofanira kuteerera zvinhu izvi because zvakaikoshera. Saka handei pana mabasa pana Exodus 17 ndoda kuti uverenge ipapo muranda waMwari tinzwe account yekutanga chii chakakonzera kuti Mwari ape vanhu mvura mushure mekunge avapa mana. Verenga Exodus chapter 17 Exodus 17 verse 2 to verse 6. Teera vanhu vakarwa naMozisi vakati come on, tipe mvura tinwe. tipe mvura timwe. Mozisi akati kwavari munorwireiko neni? Munoedzereko Jehovha? Vanhu vakanga vaine nyota yemvura ipapo. Vanhu vakapopotera. Come on, famba. Mozisi akachema kuna Jehovha akati ndichaiteiko navanhu ava? Voda kunditaka namabwe. Imbomira ipapo vanhu vamwari ndopadapa hanzi Mozisi anetswa nevanhu. Vanhu vatiti ane nyota. Mozisi haana kutora nyaya yechechi akaisa maoko ake. Bhaibheri rati Mozisi akadzokera kumuridzi wechechi. Kana chechi yanetsa tinodzokera nayo kuna Jehovha pachake. Ndokwatinoenda nechechi because chechi haina kuvakwa muruoko rwomunhu. Chechi yakavakwa paruoko rwaJesu. That's why Jesu achitaura naPeter anoti pamusoro peruvaro urwu ndichavaka kereke yangu. Saka chechi yakavakwa paruoko rwaMwari. Kana yanetsa todzokera nayo kuna Jehovha. Kana vasikana vemuchechi vanetsa neupombo nevakomana todzokera nechechi yacho kuna Jehovha. Iye anoshanda nayo. Kana vakomana vacho vanetsa nekuvata pese pese todzokera nayo kuna Jehovha. Kana vana baba vemuchechi vanetsa dzokerai nechechi kuna Jehovha. Anoirapa nekuti ndiye murapi mukuru. Saka bhaibheri rinotaura kuti Moses aiziva. Saka uchiona God had a respect with Moses. He was a very humble man. Anga asingaite zvezvibhagera but aidzokera kuna Jehovha. Verenga Jehovha akapa solution. Ukadzokera kuna Mwari there is always a solution. Verenga verse 5. Jehovha ndobva ati kuna Mozisi
pamberi pavanhu. enda nevanhu pamberi. Vakuru vaIsraeri. Yeah, come on. Utore tsvimbo yako yawakamborova rwizi nayo murukova rwako uende. Yeah. Vhesi ya 6. Ya famba. Tarira ndichamira pamberi pako. Yeah. Padombo riri pahore. Yeah. Kurove dombo iro. Yeah. Mvura ichabuda pariri. Yeah. Vanhu vagonwa. Yeah. Mozisi akaita saizvozvo pamberi pavakuru vaIsraeri. Mirapo muranda waMwari. Saka Bhaibheri riri kutaura kuti Mwari vakamupa a very important detail. Zvanhu zvataakuita shamwari. We are now about to perform the miracle. Saka zvatinoita inini chanomira padombo riri paheromo. Kana ndamira padombo iroro iwe unouya pamberi pedombo. Kana vauya pamberi pedombo iwe unorova dombo racho. Kana varova dombo racho richakupa mvura. Haleluya. Mwari ngaatendwe. Because kunyange vanhu vanga vachemera mvura, God was able to provide. Dombo iri ranga risiri kutamba naro. Ukaverenga Bhaibheri rinokuudza kuti dombo irori rakanga richivatera, dombo racho rakanga riri Kristu Jesu. Dombo iri ndi Jesu pachake akanga achifamba nevanhu vaIsraeri. Ukaverenga David aiziya dombo iri. Ukaverenga Psalm 63 David anotaura kuti chadana kwamuri ndiri kumugomo wapasi, kana mwoyo wangu waziya ndiperekedzei kudombo rakakwirira kuti darika. David aiziya kuti muna Jehovha mune dombo rinogara nekusingaperi rinonzi Jesu. Saka dombo iri ranga riri Jesu pachake. Saka zvinonzi raita zvinhu zvinoshamisa. Vana vaIsraeri vati vakasimuka paSukoti, vana vaIsraeri vati vakasimuka paMount Sinai vachifamba, dombo iri rinonzi raivatevera. Mvura yacho yaiyerera senzizi ichipinda matende avo vachimwa. Hakuna munhu aishota mvura iyi. But zvanzi dombo iri kuti ribuditse mvura rofanira kurohwa. That's a very profound analogy. Kana dombo iri riri Jesu richifanira kutanga rarohwa, zvinorevei? Ende kana tsvimbo iyi ichirepresenta judgment yaMwari, zvinorevei? Zvinondiudzaini kuti judgment yaMwari ndo ichaburukira pana Jesu kana achinge auya. Nekuti vana vaIsraeri vari kuudzwa chiprofita chaMesiya anozouya. Saka Jesu achitaura pana John chapter 5 from verse 45 to verse 47 achiti dai maitenda Mozisi mungadai maitenda ini, nekuti Mozisi akanyora nezvangu. Kana musingatende zvakanyorwa naMozisi mungatenda seiko mashoko angu? Saka Mozisi paaitaura nyaya yedombo iyi achinyora pasi, achitaura zvedombo rakarohwa, aitaura zvaiitika mupenyu waJesu kana achinge auya panyika. Saka dombo iri kana ichirohwa netsvimbo iri kubva kuna Mwari, tsvimbo iyi ichimirira judgment yaMwari, iri kuwira pamusoro paJesu. Zvoreva kuti Jesu kana achiuya kuti atipe mvura, mvura haibude kana asati arohwa. Anofanira kutanga arohwa kuti atipe mvura. What is that? Ishuwa here kuti Jesu akarohwa naBaba. Panofanira kukukoshera ipapo. Nekuti Jesu kana uchidzidza kufa kwaJesu, hakuna munhu aigona kuuraya Jesu. Saka Pilato akaudzwa naJesu paya. Pilato anonzi akasangana naJesu, akataura, akabvunza Jesu akati uri mambosu? Jesu akati umambo hwangu hausi hwenyika ino. Dai wanga uri hwenyika ino varanda vangu vanga vasingakutendere kuti undibate. Andisa kwauri ane zvivi zvinopfuura zvako. Zvikazvi naPilato aiwa vaJudha vatokuunza kwandiri nekuti vanotenda kuti ini Pilate ndini ndine power yekukusunungura. Zvikana Jesu aiwa haungavi nesimba pamusoro pangu kana usina kuripiwa kubva kumusoro. Andisa kwauri ane zvivi zvakapfuura zvako. Zvikana chaita kuti undibate ndiBaba vakutendera. Dai pasina Baba, dai usina kundibata. Jesu dai asiri Mwari akatendera, hakuna munhu anga aine power yekuuraya Jesu. Even Jesu paakafa pamuchinjikwa, he died in the absence of death. Saka unofanira kuziva kuti Jesu saka achiti mwanakomana womunhu achapa upenyu hwake, kana apa upenyu hwake anohutora futi. Saka hakuna anga aine power yekuuraya Jesu vasina kutenderwa naBaba. Ngatinzwe kuti zvakaitikira. Isaiah achiprofita anoti kudii? Verenga muranda waMwari Isaiah 53 tikonfirme pfungwa idzi. Verenga Isaiah 53 yeah. Come on, verse 5. Asi akakuwadzwa nekuda kudarika kwenyu, right? Akarwadziwa nekuda zvakaipa zvenyu. kurohwa kwakativigira rugare. Akurohwa kwakatunzira rugare. Verenga kakuri pamusoro pake. Takaporeswa nemavanga ake. Mwari kavavombe. Verenga mavhesi ya 3 na 4. Come on. Wakazvidzwa nokuraswa navanhu. Come on. Munhu wokurwadziwa akaziva urwere. Munhu unowanzirwa navanhu zviso zvavo. Yeah, famba. Wakazvidzwa nesu hatina kumukudza. Right, famba. Zvirokwazvo wakatakura matenda edu. Right. Nokusimudza kurwadziwa kwedu. Right. Asi isu takati wakatambudzwa, wakarohwa naMwari, akakidzwa.
akarohwa naMwari nekumanikidzwa, akaita kuti Jesu afe. ndiMwari pachake ndiye akamurova. Saka Jesu, saka Mozisi ari kuudzwa ari kunzi dombo iri itare kurova kuti rikupe mvura. Kana asina kurohwa hapana mvura yemunowana. Kana Jesu asina kufa hapana mweya mutsvene anouya pakati pevanhu. Ndo zvatinoda kudzidza izvozvo. Saka Mabasa chapter 2 ichapter inokosha. Mvura inofanira kuuya kana dombo rarohwa. Ndoda kuti muone kuti Jesu aizvinzwisa kuti ndibaba vari kumupa mukombo uyu, ndibaba vari kumurova. Matthew 26 verse 4. Matthew 26 verse 4. Akaenda rwechipiri akanyengetera achiti. Akaenda rwechipiri akanyengetera akati, baba vangu, kana mukombe usingagone kupfuure musingaumwe, kuda kwenyu ngakuitwe. Mukombe uri kutaura naJesu uyu akaupiwa nani? Waari kunzi amwe akaupiwa nababa here kana kuti wakabva kumuvengi? Mukati of Getsemane Jesu ari kuti mukombe uyu baba vangu akachibvira itai kuti upfuure ndisingaunwe. Jesu mukombe uyu akaupiwa nani? Jesu akubuda mukati of Getsemane. Peter paakadamura nzeve yaMakasi, Jesu ane zvaakaudza Peter paakabudisa munondo. Ngativerenge bhuku raJohn roti padetail. Verenga John chapter 19 verse 11. Jesu akamupindura akati, haukatongovi nesimba pamusoro pangu kana usina kuipiwa achibva kumusoro. Naizvozvo akandiisa kwauri une zviri kupfuura zvako. 18 verse ya verenga 18 verse 11 futi ipapo unzwe. John chapter 18 verse number 11. Verenga. Zvino Jesu akati kuna Petro, isa munondo wako mumuhara. Isamo unondo wako muhara. Mukombe wandakapiwa naBaba haungaumwi here? Mukombe wandapiwa naBaba handingaumwe here? Saka Jesu ari kukonfirma kuti mukombe uyu ndiBaba vakamupa. Saka Jesu akarohwa naBaba. Mukurohwa kwake anotipa mvura yatinomwa nyota igopera. Saka vana vaIsraeri vari kuudzwa zvirawo izvi. But Paul anotaura pana vaKorinde vekutanga chapter 10 kuti ivo vanga vasinganzwise zvinhu izvi. Regai ndipedze ndiri pasecond episode yavakapiwa mvura iyi vakazoipiwa futi vakupinda munyika yeKenani. Saka first episode kana Jesu akafa akamuka kwakafa, tichawana mvura ichapiwa vanhu vagomwa. But Mwari haasuda kuti vakamwa kare vangomwa zvoperera ikoko. Ada kuti mvura iyi tirambe tichimwa kuitira kuti apedze nyota iri patiri. Ende Paul ati imvura yemweya. Nyota yandinotaura haisi mvura yezinwa bai, imvura yemweya iri kutaurwa panapa. Saka ngatione second episode. Nyaya iyi inokosha because Moses ndo zvaakasarira kuKenani izvozvo. Haana kupinda muKenani nekuda kwenyaya idzodzi. Saka verenga nguva dzedu ndo dzafa patipedze. Verenga Numbers 20 verse 20 to 11. Verenga kuti 8 to 11. Numbers 20 verse 8, chapter 20 verse 8 to 11. Verenga. Tora chimbo unganidze ungano. Tora chimbo. Iwe na Aaron mkuru wako. Saka pa first episode chimbo iripo. Chimbo iripo, judgment iripo. Verenga. Mutaure nedombo. Taura dombo haricharowe. Dombo rakutaurwa naro. Kuti rikudise mvura yako. Kana mataura naro richakupa mvura. Kureva kuti Jesu haachadzoke kuzofa futi. Jesu akatofa kawanhu zvakakwana. Iko zvino tinotaura naye bedzi ototipa mvura. Nyota yatina yotopera. Mwari ngavabonge. Verenga. Unofanira kuabudisira mvura padombo. Asi unumwiso ukaverenga Bhaibheri rinokuudza kuti iyo inyaya yeMozisi akaita pride. Mozisi instead yekuti avadeedze ataure nedombo, Bhaibheri roti ipapo Mozisi akarova dombo iyi kaviri. Arirova ka2. Mwari ngavabonge because haasi kunyatsiwa vanhu. Bhaibheri rinoti iro mvura yaya yakabuda unfortunately. Ichibuda Mwari ndobva adedza Mozisi kuseri akati yataurana tati kudii tati dombo arirowe. Ukarirova wakamborova pekutanga uri kuti Jesu achafa kairi. Saka wauraya chirahwe. Saka iwe kuKenani uchasvike because chirahwe hachabudi zvakanaka. Mvura iyi kechi2 inobuda nekutaura nedombo. Iko zvino hatichadi kuti Jesu afe, takungotaura naye oti pamvura. Mvura iyi inomirirei vana vaMwari? Takuvharira. Mukauya muNew Testament zvirawo izvi zvinodudzirwa pachena, hapana pazvinovigwa. Ukapinda mubhuku raJohn uchaona kuti bhuku raJohn ibhuku remvura. Kubva parinotanga kusvika parinopera riri richingotsanangura nyaya dzemvura. Every chapter ine painobudisa the concept of water. Saka ukaverenga John chapter 1 unosangana naJohani mubhabhatidzi ari pamvura. Paanenge ari pamvura anenge achibhabhatidza vanhu ari pamvura.
John chapter 2 imiracle yakaitwa naJesu pamuchato wepakana paina nemvura, akashandura mvura akaita waini. John chapter 3 Jesu anosangana naNicodemus, nobva amuti kana munhu asingabhabhatidzwe nemvura nemweya haagone kupinda musho waMwari. John chapter 4 Jesu anosangana nemukadzi weSamaria patsime raJakobo, nobva amuti aiwaiziya chipo chaMwari, wakumbira mvura yekuti kana ukamwa hauzove nenyota. John chapter 5 Jesu anosangana nemuchinda uya akarara patsime, muchinda uya achiti ndoshayiwa munhu anondiwisira mumvura kana ngirozi yabvongodza mvura. Jesu akati tora nhoo yako simuka ufambe. Zvakaitika vari pamvura. Chapter 1 to chapter 5 tiri kusangana nemvura. John chapter 6 Jesu anofamba pamusoro pemvura. John chapter 7 pake meeting, last day reke meeting, Jesu anotaura zvemvura. Saka bhuku raJohn ibhuku remvura. Musaka uchiona roedza neparinogona kukudza. Jesu mubhuku iro ndo raanotaura kuti ndini mvura yeupenyu. Unoziva kuti Jesu nyaya dzake dzinovhiringaswa. Saka pake meeting apa Jesu anozotaura kungoda kupa vanhu mvura. Saka John chapter 7 verse 37 ndo vhesi rekupedzisira tovereka zuva ranhasi tonamata. Tatobata chirawo ichi. Verenga muranda waMwari. Mvura iri kupiwa vana vaIsraeri kuNew Old Testament yaimirire iko. Verenga. John 7 verse 37. Ya funga. Zuva rekupedzisira, zuva guru remutambo, Jesu akadaidzira akati, ani nani kana aine nyota ngauye kwandiri amwe anotenda kwandiri sezvakarepwa nerugwaro, zizi dzemvura mhenyu dzichayerera dzichibuda mukati make. Verenga verse 39. Asi izvi akataura zvemweya waizopiwa waitenda kwaari nekuti wakasati avapo, nekuti anga asati akudzwa. Saka bhaibheri riri kutaura kuti Jesu akadeedzera pake meeting iyi akati, varume kana munhu aine nyota ngauye kwandiri anwe, ndiri dombo rakambopa vana vaIsraeri mvura murenje. Iko zvino ndichiri kuofa mvura iyi, come and drink. Are you thirsty? Unomwe mvura. Zvika nebhaibheri paaitaura zvemvura aitaura zvemweya. Saka Jesu aitaura kuti ndichapa vanhu mvura, mvura yacho ndimweya mutsvene, because mweya mutsvene anofanira kuonekwa semvura. Why? Because mvura ndiyo inopa upenyu. Saka Jesu ari kuti hazvina kukwana ngotenda bedzi pandiri werega kusangana nemvura. Kana wasangana nemvura iyi ichagadzira nzizi dzinoyerera chibva mukati mako, kureva kuti kana wamwa mvura yaunopiwa naJesu unotanga kunomwisawo vamwe vane nyota wachitubu. Saka uchiona Jesu akasara nemukadzi uya patsime, mukadzi uya akapiwa mvura naJesu, akadzokera muguta, akanopa guta mvura, guta rese rikauya rikatevera kuti Jesu ndiye mambo, because vakapiwa mvura naJesu. Vadzidzi vakafamba naJesu for 3.5 years, but havana kumboita experience yemvura iyi. Pavakatobva patsime vachienda muguta, bhaibheri rinoti havana kudzoka nevanhu, vakadzoka nechingwa. But mukadzi paakasangana naJesu patsime, paakaenda muguta akadzoka nevanhu, kuisa pachena kuti Jesus is the soul winner. Kana akupa mvura iyi, you become a soul winner. Are you not thirsty? Are you not dry? Wakamwa here mvura iyi. Jesu nhasi ari kuti I want to give you the living waters, mvura yeupenyu. Mwari ngaatidetsere tiwane mvura iyi. Go and drink. Ana Jesu anani unonyota ngauye anwe. Are you thirsty today? Come and drink. You shall be blessed. Ndoyeba kuti nemari dzezuva ranhasi you have been blessed. Vanhu vakabhomwa mvura pa day of Pentecost. 3,000 people were baptized in one day. Mvura iyi ngatiinamatire, ichadzika, tichamwisa vazhinji. We need to baptize more than 3,000 a day. Zvichaitika immediately before the second coming of Jesus. Vazhinji vachamwa mvura iyi. Mweya mutsvene achaburukira muupenyu hwedu, tichanomwisa vazhinji vachamwa. As we approach the end of time, we need this water. We need this water. We need the latter rain. Yakambopiwa wangu pana mabasa, tikaona simba ramweya mutsvene. Before Jesus comes, we need this living water. Vanhu vanofana kumwa mvura iyi. Let's pray for latter rain. Hanzi iko zvino tinotaura nedombo rinotipa mvura. Let's pray that Jesus gives us mvura iyi. Mweya mutsvene awe timwise vazhinji. Mutaure nedombo. Taura dombo haricharowe, dombo rakutaurwa naro. Kuti rikudise mvura yaro. Kana mataura naro richakupai mvura. Kureva kuti Jesu haachadzoke kuzofa futi. Jesu akatofa kavanhu zvakakwana. Iko zvino tinotaura naye bedzi ototipa mvura. Nyota yatina yotopera. Mwari ngavabongwe.
verenga unofanira kuabudisira mvura padombo asi unwiso ukaverenga bhaibheri rinokuudza kuti iyo inyaya yemozisi akaita pride. Mozisi instead yekuti avadedze ataure nedombo, bhaibheri roti ipapo mozisi akarova dombo iyi kaviri, arirova ka2. Mwari ngaavonge bhoza asi kunyatsiwa vanhu. Bhaibheri rinotiro mvura yaya yakabuda unfortunately. Ichibuda Mwari ndobva adedza Mozisi kuseri akati yataurana tati kudii, tati dombo arirowe. Ukarirova wakamborova pekutanga uri kuti Jesu achafa kairi, saka wauraya chirahwe, saka iwe kukenana uchasvike because chirahwe chichabudi zvakanaka. Mvura iyi kechitu inobuda nekutaura nedombo. Iko zvino hatichadi kuti Jesu afe, takungotaura naye oti pamvura. Mvura iyi inomirire vana vaMwari, takuvharira. Mukauya muNew Testament zvirahwe izvi zvinodudzirwa pachena, hapana pazvinovigwa. Ukapinda mubhuku raJohn uchaona kuti bhuku raJohn ibhuku remvura, kubva parinotanga kusvika parinopera riri richingotsanangura nyaya dzemvura. Every chapter ine painoburitsa the concept of water. Saka ukaverenga John chapter 1 unosangana naJohani mubhabhatidzi ari pamvura. Paanenge ari pamvura anenge achibhabhatidza vanhu ari pamvura. John chapter 2 imiracle yakaitwa naJesu pamuchato wepakana paina nemvura, akashandura mvura akaita waini. John chapter 3 Jesu anosangana naNicodemus, nobva amuti kana munhu asingabhabhatidzwe nemvura nemweya haagone kupinda musha waMwari. John chapter 4 Jesu anosangana nemukadzi weSamaria patsime raJakobo, nobva amuti aiwa waiziya chipo chaMwari, wakumbira mvura yekuti kana ukamwa hauzove nenyota. John chapter 5 Jesu anosangana nemuchinda uya akarara patsime, muchinda uya achiti ndoshayiwa munhu anondiwisira mumvura kana ngirozi yabvongodza mvura. Jesu akati tora nhoo yako simuka ufambe. Zvakaitika vari pamvura. Chapter 1 to chapter 5 tiri kusangana nemvura. John chapter 6 Jesu anofamba pamusoro pemvura. John chapter 7 pake meeting, last day meeting, Jesu anotaura zvemvura. Saka bhuku raJohn ibhuku remvura. Musaka uchiona roedza neparinogona kukudza. Jesu mubhuku iro ndo anotaura kuti ndini mvura yeupenyu. Unoziva kuti Jesu nyaya dzake dzo dzinovhiringaso. Saka pake meeting apa Jesu anozotaura kungoda kupa vanhu mvura. Saka John chapter 7 verse 37 ndo vhesi rekupedzisira tovereka zuva ranhasi tonamata. Tatobata chirahwe ichi. Verenga muranda waMwari. Mvura iri kupiwa vana vaIsraeri kuNew Old Testament yaimirire iko. Verenga. John 7 verse 37. Ya fumba. Zuva rekupedzisira, zuva guru remutambo, Jesu akadedzera akati ani nani kana aine nyota ngauye kwandiri amwe anotenda kwandiri sezvakarepwa nerugwaro, nzizi dzemvura mhenyu dzichayerera dzichibuda mukati make. Verenga verse 39 asi izvi akataura zvemweya waizopiwa waitenda kwaari nekuti wakasati avapo, nekuti anga asati akudzwa. Saka bhaibheri riri kutaura kuti Jesu akadedzera pake meeting iyi akati varume kana munhu aine nyota ngauye kwandiri anwe, ndiri dombo rakambopa vana vaIsraeri mvura murenje. Iko zvino ndichiri kuofa mvura iyi, come and drink. Are you thirsty? Unaumwe mvura. Zvika nebhaibheri paaitaura zvemvura aitaura zvemweya. Saka Jesu aitaura kuti ndichapa vanhu mvura, mvura yacho ndimweya mutsvene, because mweya mutsvene anofanira kuonekwa semvura. Why? Because mvura ndio inopa upenyu. Saka Jesu ari kuti hazvina kukwana ngotenda bedzi pandiri werega kusangana nemvura. Kana wasangana nemvura iyi ichagadzira nzizi dzinoyerera chibva mukati mako, kureva kuti kana wamwa mvura yaunopiwa naJesu unotanga kunomwisawo vamwe vane nyota wachitubu. Saka uchiona Jesu akasara nemukadzi uya patsime, mukadzi uya akapiwa mvura naJesu, akadzokera muguta akanopa guta mvura, guta rese rikauya rikatevera kuti Jesu ndiye mambo, because vakapiwa mvura naJesu. Vadzidzi vakafamba naJesu for 3.5 years but havana kumboita experience yemvura. Pavakatobva patsime vachienda muguta, bhaibheri rinoti havana kudzoka nevanhu, vakadzoka nechingwa. But mukadzi paakasangana naJesu patsime, paakaenda muguta akadzoka nevanhu kuisa pachena kuti Jesus is the soul winner. Kana akupa mvura iyi you become a soul winner. Are you not thirsty? Are you not dry? Wakamwa here mvura iyi? Jesu nhasi ari kuti I want to give you the living waters, mvura yeupenyu. Mwari ngaatidetsere tiwane mvura iyi. Go and drink. Ana Jesu anani unonyota ngauye anwe. Are you thirsty today? Come and drink. You shall be blessed. Ndoyeba kuti nemari dzezuva ranhasi you have been blessed.
vanhu vakabomwa mvura paday of Pentecost. 3,000 people were baptized in one day. Mvura iyi ngatiinamatire, ichadzika, tichamwisa vazhinji. We need to baptize more than 3,000 a day. Zvichaitika immediately before the second coming of Jesus. Vazhinji vachamwa mvura iyi. Mweya mutsvene achaburukira muupenyu hwedu, tichanowisa vazhinji vachamwa. As we approach the end of time, we need this water. We need this water. We need the latter rain. Yakambopiwa wangu pana mabasa. Tikaona simba la mweya mutsvene. Before Jesus comes, we need this living water. Vanhu vanofana kumwa mvura iyi. Let's pray for latter rain. Hanzi iko zvino tinotaura nedombo rinotipa mvura. Let's pray that Jesus gives us mvura iyi. Mweya mutsvene awe timwise vazhinji. Mwari wokudenga atikomborere atiitire zvakanaka. Ngatitsinzinyei tinamate. Baba wokudenga, muponesi Jesu na mweya mutsvene ari pakati pedu, tinokutendai nekuti tagara tiine promise yekuti moda kutipa mvura. Kana tiine nyota, mupedze nyota yatinayo. Kana nyika ine nyota, tinopedza nyika nyota yayo, nekuti matikana tamwa mvura iyi matiri muchabuda nzizi dzinoerera. Titenderei kuita izvi musati matsoka. Kana muchinge mauya tigoponeswa tiri vazhinji. Muzita raJesu tanamata. Amen. God bless you. Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro, pamsana popemudza wake ndichagara kumushako. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa, ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinotondera muponesi ndichiri kufunga ndiye, ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndichamuona mambo wangu, ndoita mutemo wake, achiri kunditungamira, dakara kumusha kwake. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Chiripo chiremba kudenga chinondimirira ini, tichaenda ngekukasika kumusha wake watenzi. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake.